nhau dzemanoko 4 kubvumbi. Zuva ramangwana makereke ose pasi pose achanga ari kupemberera kupinda kworukundo kwakaitwa naJesu Kristu apo akapinda muJerusarema ari pambongoro. Chiitiko ichi chakatenziwa kuti svondo remuchindwi chiri kuitika kekutanda watendi wasiri kutenderera mumana semakore ese. Wazhinji wevatendi vachange vari kuringa pazvivhitivhiti zvepandandemutande apo vaparidzi vanenge vari kuparidzira vari. Zvizhinji tichakupakurirai mangwana. Mune imwe nyaya, mapurisa opinzwa chando nemataraudzi mhosva. Izvi zvaitika mushure mekunge wapomewa mhosva yokukuba watapiwa nhau munyika. Vari kukubiwawo vari kukubiwa kuti varibe kuseenzesa mapepa egore rino nekuti mapepa avo haasati abuda, asi zvakareketiwa kuti mapepa egore rino haasati abuda kuti toaseenzese. Ishwiro yedu isusu kuti mapurisa avo vambobatiwa nomhosva yekushora mutemo. Zvimwe baurauro ringaite shoma. Dzepasi rese, mambokadzi venyika yeBritain ari kunzi iye mangwana achabuda pane pfenyuro yekunyika kwache amanhoko. Zvaachareketa zvati zvazivikanwa ba kuti ndezvei. Mutauro wache uri kuuya apo nyika yese yapinziwa mumupfigwa unosvika mwedzi wa10, zvekuti vamwe vari kuringira kuti pamwe mambokadzi vachapirigura mupfigwa uripo. Zvizhinji tichazvionera pamunosofoja. Muchiitiko chavhundutsa pasi rese, kune zvifukameso zvanga zviri kuendesiwa nyika yemaJerimani zvabiwa zvikaendesiwa kuAmerica. Zvifukameso izvi zvanga zviri panhandare yendege yeBangkok apo zvatenesiwa kuenda kuAmerica. maJerimani ati aribe kufadzwa nokuita uku, zvekuti wabva waiti kuita kuAmerica uku kwakafanana noutsotsi hweukwambepfumi hwamazuva ano. Wanoongorora wati dai enge iri America yatorehwa nyama pamuromo kudai, pamwe wangadai waakutokunga zvombo zvehondo. Mune imwe nyaya, kuna ana chiremba waribe mumano kuFuranzi wakabuda wari kuita mapwapwa kuvana vaAfrica. Wakabuda wachiti Africa ndiyo inofanira kutanda kuitirwa ongororo dzokuti mishonga yokurapa kudziva mupengo inoshanda chere kana kuti inoshanda ba. Nyasi wazobuda wari kukumbira regerero, asi tichadozvikanganwa ba. Mukupfiga nhau dzanyasi, tokusiyirai soko rokuti naizvozvo ndinokutaurirai kuti musapfunganya nezvoupenyu hwenyu kuti muchajei kana muchanwei, kana nezvemuviri kuti muchapfekerei. Soko rekuna Mateo chitsauko 6 ndima 25. Uku ndiko kupetiwa kwezvirauro kwanyasi. Musare zvakanaka uye musakanganwa kuti kufarira Facebook page redu mandiwewo nhau.